Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Alhamdulillah, oh Allah subhanahu wa ta'ala, ndinotenda mukoma robine zwara nasi. Kubva vhiki ratataura tichitaura kuti kune bira. Zvinhu zvinonakidza muchivanhu chechizezuru kana chechishona kana chechikorekore kana chechindau. Seni Achapola ndakataura ndikati vazukuru nyangwe ari kumhiri nyangwe ari kupi ngauye apinde mumatare kuitira kuti midzimu ibude. Mukoma robe zvinhu zvinoshamisa asi chinhu chinonakidza ndechekuti mudzimu hautengwi. Ende uyezve mudzimu haubve pamudzimu umwe. Mudzimu unopotera zvichienda nedzinza revanhu. So midzimu yandinayo pano nasi mumwe nemumwe waitaura kuunova zoreva kuti padare rino mukoma robe ndine imwe mhuri yokuti handisi kuzozvisvisa nokuti zvinhu zviri kutofamba kuzvichitenderera mukati menyika. Nekuti pano pabuda midzimu kana ndisingaite mistake midzimu yanga yakatsipikwa. Kutsipikwa chako cheko kunonzi kutsipikwa. Kuroiwa nevehukama kutadza kuti chivanhu chibudikire mukati memusha. Saka ndinovimba midzimu iyo yabuda mitatu. Mumwe mwana wechikoro asi tiri kumukumbirira kuti agone kuenda kuzvidzidzo. Mutemo waChapola unoti haupesane negovernment. Unoenda nehurumende kuti kana mwana achienda kuchikoro aangotorwa semwana asina kuita right kuti onzi mwana ngasiye chikoro ngaende kumudzimu. Isusu pamutemo wezinipa tinotaura nevabereki tokumbira midzimu nokuti mudzimu wakauya wagara papo muchembere kana kuti ndisekuru vanoziva kuti mwana achararama sei. Uyezve chinhu chiri kunesa mukoma vanhu vakawana varume vane midzimu vari kubva vasiya mamereji. Aiwa mukoma rume vanhu ngavakumbire midzimu inogara pasi yopa vanhu vave dzimba dzavo zvakanaka. Saka ndinotenda kuti vazukuru vangu ndinobata South Africa, UK vazhinji vacho vauya. Ndozotenda kubva last week vamwe vazukuru vaita sekuru hatikukwanisa kuuya asi vaiuya nezvingwa majemu. So vazukuru handingatale kuti kana vachinzi nzara pana panhasi inzara yevasikana vekubika kwete kuti yechikafu. Alhamdulillah, masaga ndakabva kumusha kupurazi mbuya vanorima vakandipa masaga 3 ye50 kg ndikapiwa mari yekugaisa. Saka zvinhu chikafu chiripo vazukuru vese vafana kudya vachiguta. Alhamdulillah, bira rafamba zvakanaka. Midzimu yabudikira. Yese midzimu mizhinji ndasangana nemidzimu mitatu yavimbisa kuti iri kuuya kumusha kune vanhu vakaitsipika nevanhu vakairombera. Ikoko munozoona fanga Achapola makambotaura navo mukaona kuti nhasi uno kwaAchapola tanga tichida kuita tipi. Saka sei vazouya nemudzimu uyo mudzimu uri kusvika nokuti watopromisa kuti ini ndipandiri ndakagara nasekuru nehanda. So inini handivaziva nehanda asi iye ndiye anoziva. Ndiye andiudza kuti ndichatungamirira nyika kunosvika kune vakuru venyika. Saka ndinovimba kuti nhasi mabudikira dare riombe rekuti kana mutungamiriri wenyika ngazive kuti mumhuri inobva kwaGorimani muri kuuya mudzimu. Vese vanga vakatsipika mudzimu kwaGorimani nhasi Chapola wasunungura. Alhamdulillah, kana kune urombo kana kuteta chii inini handiche. Kana kukwaya meni kana kukwaya kabayo kana kukwaya chikwambo isusu takananga ikoko nokuti mudzimu wabuda. So madzinza abudikira nemudzimu
awanda mukomaropi. Varwere varipo handingarambe, varipo asi vari kupora. Urwere unosiyana kwawiro nekagariro. Urwere wechironda neflu wakasiyana, urwere wechikabayo nechironda wakasiyana. Saka urwere westroke, urwere wekurasika njere. Saka tinongoziva kuti mudzimu pawagara unosarudza wega. Vazhinji vauya vane machira avo, asi ini handigamuchire machira, ndinogamuchira mudzimu. Mudzimu ukabuda pamunhu ndiwo wandinoti alhamdulillah. So vazhinji vaibvunza Achapola anobika sei doro rechivanhu chechizezuru kana kuti chekuchikolekole. Izvi hazvinetse, ndakatozvifambira kumatale kwaAchapola nokuti ndakabva ikoko. Mdzimuyo makolekole isusu tiri vagari vekumalawi, Malawi, Mozambique, Zimbabwe. So kana ndauya muno muchiripo kurapa vanhu. So isusu kuno kuti nangalamba izi pachiblaza toti chemberedze. Ndo dzabika doro rakurungwa riri kunaka zvisingaiti. Kune vangasina kulimwa meno. Asi doro rabikwa nemachembere. Chimera chakabatwa nevana vacheche. Ndo saka bira lepana panasi rafamba zvakanaka. Munhu akadabika bira kune chembere dzinobika dzinoyera. Munhu akada kubika doro remuzimu akwena kungoti munhu achiri nsikana mukaka uri pa achiri kubereka nemwana mucheche anzi noti ane mudzimu ngabate chimera. Abate anobatirwa nemwana mucheche, nemwana musikana kana mwana mukomana, kuitira kuti chivanhu chiteedzwe nzira chaiyo chaiyo. Please ndapota vanhu vese vari mukati menyika musarase chivanhu chenyu nekuda kwechipostoli kana pentecost kana chi. Mufundisi asarasise vana vari mukati mechivanhu chavo. Midzimu yandinetsa pano yese, midzimu yandinetsa pano yabva kumapentecost. Midzimu yandinetsa pano yamuka mungazonzwa kana kuona hama dzenyu dziriko kana kuti vana venyu vesangano vasiri kupereka mari yempiro. Chapola wavhonongola Ndiro. Saka kufonongola kwandaita ndechekuti munhu ari kubviswa baba kurasika kutadza kuziva kuti mudzimu wedzinza rake unofamba sei, nokuti akatorwa nababa ake nokuti baba ake namukoma waitsimbika mudzimu. But nasi mudzimu wabuda pamwana, pobuda pane chikwambo, pobuda pane ngozi, pobuda pane kalanda, zvinhu zvese 4. Saka izvozvo nkomaropi isusu tiri kuti aiwa anetwake ndezvake. Isusu Achapola tiri kuenda pamisha penyu atibate nyoka yako ndeyako, asi zvandichaita wakasimbika mudzimu chita ubude nechikwambo chako chocho kana ukagara mugomo rekandiwei. Chikwambo chocho ndo chako, mudzimu hausi wako, ndiwe mushi. Mudzimu uyo ndiwe musha uri kupinda uchinosvika kuna president andouda futi mudzimu uyo nokuti uchamubatsira kutungamirira nyika yake. Saka iwe kunotsipika chinhu chakanaka, zvakangofanira kuti munhu ari kuita gondo atuluka, mukadzi wasina kufimba, ilepokesi. Spiritual lepokesi. President kana mudzimu uyu wabuda uyu ndiri kunokumbira kuti president spiritually repokesi munhu akangozikana kuti ane mubobobo 10 years president aiseptemba nokuti taneta nawo vana. Saka uroyi ngauzive pekuperera, hausi kuziva pekuperera uri kurara mwana mucheche, uri kurara mwana mudiki-diki. Mukadzi akutadza kugara pamba pake haachagarisana nemurume wake pamusaka pemunhu akaipa afanike so. Saka ini ndingoti alhamdulillah darire pano pankomaropi matare afamba zvakanaka kubva zuro kusvika nhasi. Alhamdulillah kune waruza ane mudzimu wake, asi kana une bhegi remachira rakaprofitwa namadzibaba kana wakaprofitwa naasekuru kana wakanzi aya machira ukawanika wati jira reretso ziva kuti wapinda murongo mumatare. Jira reretso ijira rinokosha, ringave rereti ringave iri ndere vavhimi kumablanta. Vatsvuku ava varungu vemuno muZimbabwe ava mazezulu makolekole vanopfeka retso iyi. Mazezulu yacho munoti zvandisi Chapola anozoita sechivanhu, iwewe chivanhu chacho uchinogara neretso rausina mudzimu wacho. Mudzimu wacho hautaure wogara chimumu. Saka hapana pankomaropi vanga vakamira vese ndati mudzimu uchabuda wega. Chinobudisa mudzimu mutombo, mushonga, bute rematare, kwete kunoabyusa munhu nebute kumupfekedzera munhu kuti avhunduka anodonha. Manzwisisa anzi pane chinhu chinonzi chii chaanoti anokurunga munhu ongomwisiwa zvotafange munhu akuchaya anoti pfa one time aiwa hakusi kumutsa mudzimu. Mudzimu unoya woga, ndosaka pane nziyo kuti dzimu rinoya rega, hatitengwe nemari kana nechii, mudzimu ngauye woga. Saka wese anoti Achapola agonobika bira, iwewe kana waona kumba kwenyu kwaramba kubika doro, uya tinyike panapa tibike doro rako iwewe, mudzimu utambe utaure.
apa vese vanga katsipika midzimu ndakupromisai vese ikoko muri kunzwa kuti mudzimu uyoyo wakuuya kana makambopengesa mwaneye mdzimu uyoyo uri kuuya makamufambisa kubva uko kunosvika uko nhasi mdzimu uyoyo uri kufamba kuuya kumba kwenu kuchikwambo ikoko kudende ikoko chapola kumashure alhamdulillah rabbil alamin wasa anobvunza kuti achapola akamira sei achapola zvafamba sei ndakatumwa kumatare komakati kuti ndozobatsira vazhinji vanorwara vanotambudzika vari kushaiwa varume vari kushaiwa zviwa zvakawanda mukomaropi vamari kubviswa mabasa pasina nyaya so dziri mhepo dzevanhu vari kushandisa vana vevamwe alhamdulillah totana mai gesai mutombo urwere kudonha pfari kupenga azvisi zvinhu zvokuti munochengeta kumba kwenyu mukangonzwa kuti zvaita ukaona chipatara chiri padhuze ukaona kuti munhu madonhero aita haendere nechipatara manya kuna Achapola wozonopedzisira kuchipatara alhamdulillah chipatara naAchapola zvinofambisana saka isusu tinoti munhu wese kuchipatara masare ndiye anonzi masisi kuchipatara jeko ijeko kuchipatara saka musafunga kuti kunoko kumishonga kunoko hakuna tinayo please ndapota nzira itsitsi vamwe vanorwara vamwe vakaremara munzira mamunofamba musasvipe vanhu vakaremara musatuke vanhu vakaremara neremangwana president amai munangagwa vanoda zvirema nokuti ndivo vanochengeta nyika saka iwewe pauri kuchengeta nyika kopamba pako kuchengetawo chii wauraya mapete yese ko chirema chikufamba murodhi uchaita nacho sei chengetawo nzira utsisi hama yako ndiro naika musauraye vana sikana muri kukura ndiro saka isusu toti alhamdulillah rabbil alamin zvirwere tinozvida kwete kuti tinozvida tigare nazvo tirapane mupori munhu wamushonga ndiro ndatenda chaizvo amen pane sekuru pamataura pekumachechi mati midzimu iri kuitwa seiyo muzimu kana wauya kuchechi alisi demoni mupei nguva aende kudevedzinza rake ndinonakidzwa sereke muprofita weJohani Masova achiri kutanga baba Johani vaiti tanga maenda wanopedza chivanhu chenyu mozodzoka tinamati ava vakujobera ava ndo vari kuti musaende koko munourayiwa aiwa baba Johani muprofita wekutanga akati endai munopedza chivanhu chenyu nokuti baba Johani akatangira muchivanhu saka anoziva chivanhu chake ko ava vari kunyuka iye anokudza kuti usaende kuchivanhu chake kuseri kwachidhuri kwake kune mbanje nebulongo saka alhamdulillah azviite munhu ngaadzoke kuchivanhu kwaakaudzwa kana mdzimu agara ndiro chechi yenyu ichengetei mozoinamata kana dzimu laakutaura ende munoona kuti vazhinji vacho kunge vamwe baba ndinzwisa tsitsi dzimu racho imhondolo mukati memushamawo mari yavo yavakasungirwa ivo vanonga chidhonziwa kuti afange mwana mdiki kuti anzi aiwa isiyana nazvo ucharomba ukaenda kun'anga mwana wako aida kuti ajoine satanism mudzimu hauipinda nesatanism satanism inopinda neuroyi ndiro saka munotora mudzimu nesatanism kuti zvifanane papi saka ndikutaurei munhu wechechi munhu wechin'anga munhu wapasta tese tinoteerera kuzinipa saka hapana munhu anofanira tuka mbi yake mpositori nin'anga ngatiremekedzanei asi usataura kuti munhu ari kuti auda kuenda kunogadzira chivanhu chake pati mukuenda kuvaroyi isu hatisi varoyi n'anga ndiro tinotorapa nazvino tiri kurapa amen isusu tichibva kudzimba tinokumbirira kuvadzimu vedu tosvikawo pakanyikwa kana saizvozvi chachakabatwa nevana tosvika totangawo kuisa doro redu pamoto taisa doro redu pamoto togadzika maporiji edu oibva kana aibva tobura togadzikawo toisa mumba wotonhora topuma ramangwana racho aita 3 days topisa tapisa totonhodza futi tobvwira ramangwana racho ravira taakudira madirwa edu nemhanga yedu tichikamura tichiisa panezvirango zvedu zvichiteedzana zvipfuko zvedu zvinenge zvakaita kana zvipfumbamwe kana 10 zviine mapirirwa zvinenge zvichiita ndomabakira atinoita doro rechibhoyi rinoda kupiswa zvakasimba zvekuti harivave haripedza haridii ende haridi munhu anojamba achipinda kuinda wamboenda ukoyobata mera wamboenda unana sekuru Francis hazviwirirani nedoro remudzimu
kana watobika tore mudzimu wotobika uchitonyatsoziva kuti ndiri mbuya handichisina nebasa naana baba kunzoko mabikiro atinoita aya ndinotenda saka Achapola anobikisa doro remudzimu ka ndiro right ati kamwe apo na ngoma
What
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.